adzoka kutaona akadzoka kuma4 akaya akatanga kushupana nemwana ashupana nemwana ndikati akomu kushupanana nemwana ndobva akatanga kundirwa nezvibhakera zvika ndaitotsvaga iwewe ndobva azondirwa nesimbi apa ndobva ndatsemuka kabonzo kemusoro kemukati 22 years kupa mwana wevanhu mimba nevana woti handichakuda tokutendera kunopinda musociety medu mabvi kuti urarame uri munhu akadaro at 22 years paunonosvika 55 years dzandinadzo ini unenge waita sei murume akangondiramba asina gufuro zvisina kuti yangobva kwakabva kayakati ina handichadi kana munhu uchienda kudare uri kuenda kudare kunoudza dare mhosva yauri kumhangarira munhu iwe uri kuudza zvekurambwa kwako tsanangura warambwa chazoita kuti uye kudare chii handiti hatina kutukana nemurume wangu akangobva kwaakabva ndongoona nyaya yatangira pekuti nzi handichakuda pano ndakazodai dai saka ndati ndiuye kuno kudare dare ndibatsirike kuti nyaya yangu iri kutaurwa nemurume uyu ndozvatingangotaura handiti wapona kurepresenta nyaya uine upenyu kwete wakatotonhora tonhora zvawakatoita izvozvo sununguka yasikana sununguka ndiwandaiti nyaya dzakadai hausiriwo unofanirwa kuti urepresente nyaya yakadaro inofanirwa kuuya mubereki wako baba kana mai kana tete whoever kana dzanyaya dzekurambana handiti ndizvo chidzokorora kupa dare tinzwe kuti uri kuti chii murume akangobva kwana mama akaya akati ndikudawo mvura yekugeza ndibva ndamisira mvura yekugeza ndibva ndichamboenda kutauni adzoka kutauni akadzoka kuma4 akaya akatanga kushupana nemwana ashupana nemwana ndikati akomu kushupanana nemwana ndobva akatanga kundirwa nezvibhakera zvika ndaitotsvaga iwewe vanorova ndobva azondirwa nesimbi apa ndobva ndatsemuka kabonzo kemusoro kemukati ndatsemuka kabonzo kemusoro kemukati ndobva ndaenda kuchipatara pandakaenda kuchipatara ndobva ndati arega ndisinde kwana mama ndobva ndanopedza 2 days pandakadzoka pamba ndakaona mbatya ndakashaya madhirezi angu 5 nemudziyo yatakatenga tese ndakaishayiwa pamanga pasina kana mudziyo yatakatenga tese pandakasvika pamba ipapo midziyo yamakatenga mese yakashayikwa chii pakashayikwa mahamamiri 2 nezvekubosana makompresa nemotikari izvezvo inyaya dzekucivil court idzo ngatibatei yedu yekurambana iyo nanzani tapiwa wakangouya wakutotanga kuita hondo nemukadzi mukadzi kana asingachadiwe mumusha anorwiswa here handa kuita hondo naye asi mukadzi akandisungisa ndikatoita 3 days ndiri muchitoks wangowaita sei ndatokonana naye patakakonana ndakanamurova ndamurova ndakamurova ndatombendesa ndatoosva yakutondiudza iyoyo akabva ndisungisa ndikati ndakachitokisi ndakaita 3 waifana kusungwa ndanaenda kuchitoks ndakatobudira kukoti pandakadzoka handambotaura ndandangodzoka ndakatora hembe dzangu ndakatoenda kumba kwevabereki vamai vangu ndokwana kutogara 5 years vari kupi vabereki vamai vako ivavo vari kumba kumapiloti vari pano ndichitovaudza uchinzwa kuti marombe vanhu ndichitovaudza ivo manje kutumira shoko rinononoka kuzonosvika vanhu vakashata zvisingatomboita vanhu ivavo hatigone kuperekedzera kuuraya handiti wapawa vakadii kukutora kuti hazviite tapiwa mukadzi akazvitakura uyarapo une vana vangani une 1 ane 2 years ndiko kwawakanga uchitangira nyaya yako ndikakuitira bepa rekushungurudzana nemwana ane 2 years wacho akatokudzora kukoti ikoko teta uda kuongorora kuti aiona here kuti nyaya yakamira sei handowazvona uchataura shungu yopera mibvunzo tichakupa yekuti mwoyo yacho uchizvambarira pamusoro payo handiti
ndoda kutanga nemubereki wako iwe iye wautaura uyu ari kunokuakomodheta iwe uchisiya mudzimai wako nemwana nemimba iyi uri kusiya wako mudzimai pamba pako umwe mubereki unokutora kuti chakuchengeta pano achiperekedzera kufa kweimwe imba. Hakuna zvinhu zvakashata saizvozvo. Vako vabereki varipi? Vakashayika uchiri mudiki handitopo ndobva wareva uchinzi akafirwa vishuwa zvakatopera zvekufa kwababa vako namai vako kana vakafa vese handitopoa nguva yavo yekufa yakanga yakwana ndo mutemo nemurayiro waMwari handitopoa vakurera vakuyarutsa vozoda kunokuuraya manje wapa stage ana mbuya vako iwo zvakaipa and ugara uchiziva kuti ivo futi dzagoing kwakaenda vabereki vako iwo paunonosara manje uri kunosara uri mubereki akanaka here watotanga saizi yako iwewe une makore mangana 22 years kupa mwana wevanhu mimba nevana woti handichakuda tokutendera kunopinda musociety medu manje kuti urarame uri munhu akadaro at 22 years paunonosvika 55 years dzandinadzo ini unenge waita sei munyika? Unenge waitei? Unenge waita zvipi? 22 years watosiya mukadzi mwari akatikomborera nevana vaviri wakutotsvaga munotori naye izvozvi umwe wari kutotsvaga kutoberekesa futi. Hatikutenderei kurarama kwakapusa kudaro mudunhu. Handiti wapoa mukadzi akatadziranwa nemurume wake munogara pasi handiti nevabereki ivavo vari kuakomodhetawo nhasi uno vangadai vari vanhu vane chokwadi chinovaka vangadai vari pano newe wauya nani pano bhururu uchisiyana sekuru vako ana bhururu ava nyoka dzevanhu idzi runzwa zvandiri kutaura handitaure ndichitombocheu kana kukwenya musoro handitiwazvona ukawana shamwari isingavake handiti hauna kwauri kuenda wawana upenyu hwekuti wawana zvinhu zvekuti mahama miru wawana chii watenga mota wadini handiti watenga zvinhu zvako izvozvo uine mukadzi wako handiti wazvinzwa usazowana munhu anokunyepera kuti iwe mukadzi uyu zvakazodii zvake zvikazodai zvikadii handiti nyaya hombe iripo yaunofanirwa kuchengetedza. Ukaona munhu asina kukupa zano iroro ingaa shamwari chingave chii vanhu ivava havana chakanaka chiri pauri. Wakaroora here mukadzi? Ndakasari. Wakaitei? Angobvisa tsvakire kuno. Mari? Ndakabvisa $100. Unoziva zvazvinotaura? Ukanobvisa $100 unoziva zvinotaura chii? Zvinotaura kuti waenda kunozvibuditsa pachena kumadzitezvara kuti vakuzive kuti ndiwo nemwana wavo. Handiti? Kwewewo pawazonotizira kuna ambuya vako nasekuru vako wadzokera here kuna vatezvara kunovaudza kuti ndini ndakanga ndine mwana wenyu Rebecca, nhasi Rebecca handichamuda. Ingatezvara kuti ndisakana nawo ndakatosakana nawo zvekutomanikidza mukadzi akasikadi ndoazive inini wanengoziva ndimai atizvara ndakatozita zvekutoti ndakatozita nharo ndega kuti ndanoenda noona baba ndinobvisa mari tsvakire kunoona baba ndobva waita izvozvo which is good. That pressure wakanga uinayo iyo yakanaka handiti ko apa pawazonosangana nedambudziko iro raita kurwa nemasaizi enyu munogona kurwa handiti but mutemo haukurudzire vanhu kurwa inonzi domestic violence handiti domestic violence inotakura munhu kuendesa kujere hati wapanzvisa simbi yakashanda kurovesa munhu kuti simbi anamurwa nesimbi wakamurwa nei ndakangomusundidzira ndatobuda mumba handiti wapawa
ndisikatotokona naye chizotakasitakura ndamusundidzirana ndabuda mumba. Kweiwewe wakadii kungofunga kuti kukonana kwatiri kuita unoziva kuti vanhu munorongedzesana mabhegi nekuda kwemimba idzi? Asi mbuya vako iwe nasekuru vako vatokuakomodheta, vari kugadzirisei mbuya vako iwe nasekuru vako iwe? Ambuya nasekuru pavakazotora inayo kuti ndakatoza iwe autorwe maniwe, inzwa ndiri kuramba, autorwe. Uri kuzvinzwisisa? Autorwe, une pamba pako. ndakatotsvaka mambo wangu pandakakura nemukadzi ndakakanganisa ndatotsvaga mari inoitayo 450 yokupa mukadzi wangu yekukumbira regerero, but kusaziva kuti mari iyoyo andikumbira regerero ndo mari akadoshandisa kuti inini anopa mapurisa kuti inini andinyudzise kumapurisa irombere mukadzi. Saka inini ndakatozvinobudira kuti chimbonyarara nditaure, wamupa $400 imombe. Sorry mukadzi wangu ndakutadzira, ndo zvakaitika nayo. Izvo zvemari kwete. Hauna kupuwa mari $400? Kwete. Kunze uku kana mambopinda mumisha umu, pamunobva mumisha yenyu uchiti ndakuenda kumurume, kumurume haisi nyore. Hakuda kufanana nekurerwa kwaungaitwe namai vako kana baba vako. Kana wangozvipira kuti ndakunoronga yangu imba, ihondo yawatotangana nayo yeupenyu. Mangofamba 10 nhano wakutodududza wakuti kana kuna kwatiri kuenda. Hauna kupiwa here mari yekunzi sori nemurume? Kwete. Right, endesha mwana. imwe yacho namara imwe yacho $100 akatonotora kubasa ega, yakatonotora iye namai vake kubasa. Imwe yacho $300 iyo ndo yakatora kumba kuna nagogo. Yoti kana achiramba kuti akatora mari, ndine munhu akatora mari kubasa $100 aripo ndokwanisa kufondera tomubvunza. Anotora mari kubasa ndisipo. Imwe yacho yakatotora kumba kuna namama ndandisipo funda ndaenda kubasa. Wabvaenda kumba kumaploti yena mama wake vanotora mari imwe futi. Ndazowapa imwe nini yemumwe mangu $50, imwe $300 wangu atotora kuti. Nditoti ndakanganisira mukadzi wangu kuti ndoda kukumbira regerero, asi kusatoziva kuti mari yakutotora iyoyo ndo yakachashandisa kuti nini waite ndinyore. Uneri kwedare rakambokurukura nyaya yako before ino? Ndakaenda kukoti muswani. Not kukoti, kucriminal court kandoko waisungwa kai kokunzi warowa mukadzi? Ndakaenda koti iyoyo ndandazoenda imwe koti yechitu yemaintenance futi. Wakatoenda kumaintenance? Kusaka kuno maakudei? Aina ndizivi mambo wangu ndangonzwa ndiwe kuno. Kuno maakudei? Watoningirira ukuratidza kuti hautorina kana chinangwa chemusha, hautorina iwe musikanayo, chinangwa chemusha chaicho hautorina, hachipo. Mune mazuva mangani maitirana mhosva yenyu? Yani 3 months. 3 months. Uyaruzunguza musoro, tine mazuva mangani? Ndoti mwedzi nehafu. Atezvara wako vari kupi? Atezvara wangu ndakagara pasedu. Ndimi? Baba, nyaya painoitika inogona kusauya pamutemo kunzi ndo zvaitana vana, but kuzvinzwa kwenyu kwekuti vana vatadzirana makazvinzwa rini? Inini yaingogara chimbotaurika yokuti varambana handina kuinzwa, ndakatoinzwa mai manje yotouya nemwana achiinda. Imimi adzimai venyu vari kutaurwa wakabereka mwana muchiri mese? Aiwa, takaseparatana. Vari wrong. Vari kupi? Ndo vanga vakagara. Ngavadzoke kudareni. Vari pai anonzani? Nani mwana? Ndimi. Vari ndimi.
iwe hamuna kunotora mari iri kuna gogove uyu for $300 kutora? Hatina kana kumbotora mari. Hatina kana mari yatakambotora 400 yakutaura ini hana mari yandakaona. Ndakazvirapisa nemari yandakapiwa $20 yandakapiwa nehanzvadzi yangu. Handina kumbotora mari kumba kwawe. Hatina kana mari yatakatora yavari kutaura 400 ini handina kana kuiona maziso mangu. Iwe nikitapiwa dzokorora vakanotora mari kumba kwenyu nani? Vakauya namama. Mai, Mama. mune zuva here mukutadzirana kwakaita vana pamakanotora mari kumba kwasekuru nambuya vako? Sorry, ndingangoti kuti kurovana kwakaita vana. Isi takaenda chida unotora mwana kuti tidii timurapise. Sekuti angasiyiwa parod. Ndokubva taona kuti hatingatori mhuri yavo, vataenda kwambuya vacho. Ndovavasvika. Ndovavati ini tapiwa hapo kuno tavaudza kuti vana vakuvadzana zvikaya. Mai vachona vachangosvika pano tasati tataura nyaya. Tapiwa vachona hapo pano. Tikati manje isusu taida kuenda kunorapisa musikana. Uyu mukwasha taimufonera achiramba kuuya. Ndokubva tatora mwana wedu ndaivana naye hazvonzi. Chinhu chinondirwadza ndechoti ndikabvunza munhu anonditsanangurira nyaya. Ndabvunza a simple question. Ndati mune zuva here zvizhinji muchatsanangura kana makuda kuzotsanangura dare richida kuti mutsanangura. Makaita zuva here ramakaenda kumba kwemukwasha kwambuya vake mukanotora mari kana kuti makapiwa mari zvakaitika here? Hatina. Tapiwa? Urikuzviwana kupi? Nditaura chokwadi mama. Mama munakuya makatora mari here ndisipo yamakapiwa kumba namama muchitomda kurapisa musikana. Kana ndichinyepa taurai kuti ndikunyepa kuti munakuya kuzotora mari kumba muchitomda kurapisa musikana. Imwe achona mukanotora kubasa kune munhu anoshanda neni kubasa ndisipo $100. Hamuna here zviri kubvunzwa nemukwasha? Aiwa handina. Namba vari kumba vachona ndivanani vakavapa mari? Vakavapa mari ndivanani? Vakapiwa neumwana musecurity anoshanda aiwa ndinotaura zvokubasa ndiri kuda zvepamba. kumba vakanotora kuna namama. Phone number dzavo Ndinadzo. ivafonere. Woisa foni yako palaut. Mwana wamuinaye mwanaye? Uyo handinaye mukomana wandakatakura kuti mukomana. Niyo skani. Iwona here nyika kuti basa ramakatarisana naro rakakura. Mwana urikutopedzera nguva nezvinhu zvakuziva akandositariseni topedzerwa nguva nezvinhu zvakuziva. Chokwadi chiripo kana vakaenda vakatoenda. Hello? Taura namama. Hello, taurai namama ari padhuze? Taurai namambo ndiri mudare. Makadi amai. Tine nyaya yatapiwa mumugwagwa naRebecca Show adzimai vake. Mudzimai wake pane zuva here mukukanganisirana kwavakaita mukurwa nekudini dini yavakauya kumba kwamurimi vakatora mari. Vakatora mari 550. Vaiti ndei? Isati vakauya iye mai vake nehanzvadzi dzake 200
saka ndingakuya masikati makuseni wanikazoya mavhudzi paishandiswa chisimba here? Hanzvadzi dzenyu dziri kupiwa? Hanzvadzi yako iri kupiwa? Dziri kupi? Ndimi here makaenda kunotora mari? Pane vamwe here vasipo? Inzwa ndiri kutaura nehanzvadzi yako. Pari kutaurwa panapa pafoni kunzi nehanzvadzi dzake. Aripo mukomana wekupedzisira. Asi makore ake achiri mudigiri singazivi kuti angava nesimba here kupinda munyaya idzi. Amai tiri kudzoka kwamuri ka? Hanzvadzi dzai dziri ngano? hanzvadzi mbiri manheru vakazoya neimwe yachona hanzvadzi yechi3 yaidhiraivha mota. Munayo here hanzvadzi ine mota? yaitodhiraivha mota yatapiwa yaisiri yatapiwa yacho ndovanga vanayo vachiishandisa. Kutapiwa waidhiraivhirwa mota nevanhu? Pandakasuka yakatora makii akavatitora kuti vakaenda. Aiwa, hainawe kuti vanhu vanenge vasingazive zvavo mutemo. Hatisi kuda zvedu kudzigira ikoko. Mai ava hanzvadzi dzavo imimi hamuvazivi here nemazita? hanzvadzi dzemukadzi vana vavo mai ava ndozvandiri kuti hakuna munhu kazhinji angatadze kuziva kuti vana tsano vanonzi vanaani. Mune umwe wamunoziva here? ini mazita ava ndivazivi, handitovazivi, ndo first time yangu kuvaona vachisvika pamapesi vanhu ivavo. Asi mota yakanga yatorwa vaitoishandisa mukabvunza mukadzi andokudzai ndo mota yatakauya nayo iwe. ndizvo here amai? handizvisivi ishe zvavari kutaura. Vanhu vese havanopenga, imi ndimuri korekiti chete. Zvavari kutaura izvizvi handizvisivi ishe. Hamuna kuenda kumba kwavo? Handina kuenda kumba kwavo, ndakauya ndikatogwa parodhi ndikaenda kuchipatara ndikatoga. Alright, chinyararayo. Lloyd, amai, tichadzoka kwamuri kana paine zvimwe zvatoda kuziva. Alright. Koma Lloyd, ndimi mauya kuzowitinesa nyaya iyi. Ndimi mauya kuzowitinesa nyaya iyi. Mungatibatsira sei? Ini pandakaona pavakaenda kumba kwanatapiwa handipazivi ipapo. Ndakavaona vakuya kubasa nemota yatapiwa yanganga inavo zvishuwa mai vake namudzimai wake nanabhudhi vake 2 avo vanga vasipo. Chimirai makadaro. Imaskana zviri kutaurwa nevavo hazvina kuitika. Ini mutaura chokwadi, ini ndandiri parodhi ndakakuvara ndikaenda ndikatogwa nhama dzangu ndikaenda kwamai vangu ndikaenda 2 days ndisvika kwamai vangu ndikarapiswa. Ndati zviri kutaurwa izvo zvokuti chamavinga kudara hapana. Kuno hatiuye kuzoona vanhu muchitamba nesu. Handiti mapawana. You will be wasting your time for nothing. Handiti mapawana. Munhu ukada kubatsirwa kana kugadzirisirwa nyaya mudara, unenge wakamira pachokwadi, kwete zvegodo kana chinya chekuti makatsamwisana vanhu vauri kuona setsvina mumaso mako kusanganisira isusu wavavinga kudaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndiri kuti zviri kutaurwa naLloyd, imamai murume awe munomuziva here paseri penyu? Hamuna here pamakasvika muri motikari yeuyo muine hanzvadzi iri kutaurwa? Aidhiraivha mota ndiani? Handiti ndi hanzvadzi iyoyo? Iye arimo? Takasvika
pabasa pavo takasvika paivavo pavanoshandira achitora manapukeni emwana ndobva tabuda. Makasvika here muine mwana wenyu? Takasvika. So mwana wenyu is a complainant in this court. I'm going to dismiss this court case. I don't want to waste my time. Handidi kutambisa nguva. Handishande mashandisirwo aya. Handiti mapona. Mukangonopinda pamberi pangu muchinyepa. Ari kuramba kuti haana kusvika mwiri mumotikari pane vava. Oramba imi moti takasvika muinaye. Iye ndiye complainant mudare. Ipe juri ndomurova. Ndikuda why? $300. Yepe juri. Dismissa nyaya yenyu munwa mudare mangu moinda kwa munofunga ndokwa munokutaura chokwadi. Handiti mapona. Because hatina time yekutamba yatingatambise tichitapa munhu ungakwire motikari kwawabva wopinda mudare uchinyepera dare uchiramba nezvinhu zvawakaita kusvika pane vava nemotikari chiri bhedhi chakaipa ipapo chaungarambira kuti handina kusvika ipapo ini chese handina kusvika ipapo kwatiri manje hatichende tichidaro. Dismissed. Lasimi mataura kuti takaita nemota zvamataurire zvataura zviri kumwe chete. Vamzana handishande nyaya dzakadai. Yes, that's nonsense. Hatishande munoona nyaya yacho namukaitarisa. Ava havadi kuonawo baba avo munyaya dzemwana wavo. Handiti mapona. Saka kana vakagara apa vari kuona tsvina vachisanganisira isusu, don't involve us munyaya dzakadai. Anopona. Ndakubvunza iwe kuti hauna here pamakanosvika muri mumotikari pane uyo murume uyu ndiye witness ari kuwitnessa daro. Handiti anotaura asina divi raakarerekera. Auya muno ndikamubvunza kuti uri munhu here wauri kuwitnessera, akataura kuti no, ndiri kungowitnessa nyaya yakaitika. Ari kutaura kuti makasvika motikari ichidhiraivhwa nehanzvadzi yako. Anodhiraivha motikari isiri yake muchinhingiringa. Zvese izvo zvatinei nazvo. But nyaya yandinoramba ndeyekuti autaure nesu uchiita unge utaura natapiwa wangu uchinhingiringa semurume wako. No. Amaini kugara kwese watakaita takakutarisa isu tichiterera nyaya tichitonzwa. Mabvunzo anzi kumba kwabereki wawe makasvikire mukati no. Mukanzi uko makasvika mukati no. Ezvo makuzoti ndakaenda. Pamba pangu tingataure zvinhu zvakapusa kudai. Komaloid, don't waste time. Ndatoramba. Sorry. Ndatoramba. Kana muine kumwe kwamunofunga kuti you can go and respect the court, moinda ikoko kwamunogona kuti munonogara muchiremekedza dare. Ndiri mapona. Handishande dare rakadai. Baba. Imimi uyo kana ari mwana wenyu ndimi mukazodzoka kudare muchitaura nyaya yekuti mukwasha akupei roora renyu. Kana imimi sababa muchikwanisa kutaura nemukwasha, tuona kaiwe shamwari, iwe shamwari wakadai nemwana wangu, ndinoda zvakazodai pamwana wangu muchiwirirana ikoko. Yes.